vanhu vorarama nguva pfupi panyika, vanhu havachararama nguva refu. Zvorwadza, zvoshungurudza. Nyama yevanhu panyika yoitwa gochi, vazhinji ropa rongodeuka mukati memigwagwa. Nhasi ndine nhau yakaitika pedyo nedhamu reMazoe, apo pakafa vanhu 6 mushure mekunge gonyeti reHaulage rabuda munzira rikanowa. Vanhu vakakwika mavadiwa mhuri yeZimbabwe. Zvinhu zvinorwadza, zvinhu zvinosuvisa. 6 bodies dzikawanikwa dzakafa dziripo ipapo. Zvinhu zvinosuvisa mavadiwa mhuri yeZimbabwe. Nyika isisina rudo nevararami vayo. Mhuri yeZimbabwe vatyairi, tinongokurudzira kuti ngatisamhanye nguva ino yekunaya. Nguva yatasvika ino njodzi dzinowanda. Ndofunga muri kuzviona kuwa kwakaita rori iri, pakafa vanhu 6. Pana akapona, vanhu vakaparadzwa. Zvinhu zvinorwadza. Hamavadiwa, upenyu hwevanhu munyika yeZimbabwe huri kurasika zvisingaiti. Tiri kurasikirwa netsaona yevana vechikoro yakaitika. Vanhu vari kungoita tsaona dzakasiyana. So zvinhu zvinorwadza mhuri yeZimbabwe, zvinhu zvinosuvisa. Asi kune avo vakatisiya panjodzi mhuri yeZimbabwe, tinoti mhuri dzavo ngadzicheme netariro, naivo ngavazorore murugare. My name is Haulage. Don't forget to subscribe to my YouTube channel. Kune avo vose vari kusapota, aiwa, rambai muchingosapota ndiende mberi. Thank you for watching. Thank you for your support. Don't forget to comment, like and share this video.